Panapa tina muchembere panapa na muchembere Meta zvakare na muchembere Mamoyo vanova ndo vaibata dare iri saka dangoti vangotitiwo muchidimbu tina madzibaba Andrea vamakaona kugomo zvakare muchembere Mamoyo ndimama pa Sticken titsanangurire zvakafamba sei maybe muchidimbu uyezve nemabasa amunoita kumhuri yeZimbabwe inenge ichiona mabasa amuri kuita kuti vazive. Makadizve nemushamarari inini ndito chekutanga chandinongotaura zvangu pamabasa angu andinoti vakagara pamafudzi avanogona kubatsira kuna sekuru vanoita zvekubata zvinhu zvikwambo kunyange dziri nyanga kogoita muchembere vanoita zvekungopatsanura matare chete vasina mamwe matare avanofambisa kugoita vamuchembere vanoita zviya zvekuteya misha vachibatidzana naivo vasekuru vaya vanoteya misha vaya vanenge vashupwa nevaroyi muchida kuti varoyi vamuke vakaedzerwa ndo mabasa andinoshanda nawo. Kugoita vamwe vamuchembere vanoita zvekushandira vane nhumbu nevanoshaya mbereko ndo chembere dzinofamba dziri pandiri nemadzitateguru anenge ari pandiri ndo matare andinofamba nawo. Ndigoti panhaurwa yemwana ndipo patiriwo ndichifambawo navasvova nana madzibaba vatiri kufamba nawo panhaurwa yemwana. Neniwo ndakangozoiwana yava panzira asi ndakawa mwoyo kurwadza kuti ndigone kuti ndinobatsirawo nepandinokwanisawo napo handizviti ndinogona asi ndine shuvi rekuti mabasa avo vazviratidze vari ivo ndisazviratidza ndiri panyama nekuti ndakarinzwa dare iri ndikabva ndadaidzwawo neumwe anogara pedyo neni akanditi hande rinonzwawo matare ari kutaurwa kudare. Tangozosvikawo nayewo akazonditaurirawo kunana mambo kuti pane chembere iri pano inoitawo zvematare izvozvo ndokupinda kwandakaita munhaurwa yaJunior ndobva machembere ndobva aigamuchirawo nemadzitateguru vaigamuchira kudaro ndobva tatotanga kufamba nenhaurwa yaJunior kuzosvika pazuva ranezuro tichizondosvika pakundoburitsa mapfupa atakaburitsa. Saka pari kunoti pakunoburitsa mapfupa takungokumbira kuti tirambe tichikontinya kuitira kuti tigoziva kuti ndiwe here kana kuti kwete. Tinongoramba tichikontinya tisati taripendera dare racho nekuti tine shuwiro rekuti risvike pakupenderwa tiine chokwadi tine umbowo hwokuti mabhonzo ndaJunior here kana kuti kwete. Kana asiriwo ndine shuwiro yekuti tirambe tichifamba kuitira kuti tisvike pane mabhonzo aJunior kana kuti pane mutumbi waJunior kana kuti pana Junior kana kuri kuti mupenyu ndo patine shuwiro nayo. Ndongoti dai vagonesawo nevari kumhepo kuti tigone kufamba nevandiri kufambawo nawo kuti tifambidzane tiri pamwe chete sekubatana kwatakaita nekuti isusu pakufamba kwedu tiri tega vemuzimu nevemaprofita hapana kushorana tiri kufamba pamwe chete. Ndinongotenda zvangu naizvozvo. Muchembere Meta timanga muchitekaidza dare. Aiwa pakati pebasa ratakatarisana naro chinhu chandinoda kutenda chekutanga mashandiro atiri kunoita pamwe chete nana madzibaba vatinavo pamwe chete zvakare namuchembere vanova muchembere Mamoyo tiri kubata zvakaringana pasina kunoshorana kana kunosvidzana. Tiri kuita chinhu chimwe chete kana tichinge tataiwa ngatidai mhepo yataura kuti ngatiitei zvakati ndo zvinhu zvatiri kukwanisa kuita. Saka tiri kuita dare mubatira pamwe zvinova izvo zvakaita kuti nezuro tizokwanisa kunge tichinopinda mukati meninga tikagona kunowanawo mapfupa atakawana iyayo. Asi mukati meninga macho muroradza kuti mune mamwewo mapfupa atogara atorimo atone makore zvakare rinova basa futi redu isusu ratinenge tichifanira kunge tizive nekunosumira kuti tigone kunopiwa zvakare kuti ndivanani vane mapfupa iwayo kuitira kuti nzvimbo yatiri yachona igone kunochena nhau idzi dzigere kunoitika idzi dzigone kunosvika pakunopera. Saka ndinoda kungotenda hangu kuti mabatiro atiri kunoita aiwa akaringana zvokuti zvinonzi vana madzibaba vanopinda papi pamatare echikaranga sandizvo vechikaranga vane pavanosvikawo panodawo zvakare
panodawo zvakare vanosundaidza mweya mutsvene. Poitawo kuti vana madzibaba pane pavanobatawo zvakare panosvikawo pekuti vanenge vakuti apa tichapagoni, paakudawo vanosundaidzawo repasi chigare. Saka tinotenda naizvozvo kuti mabatiro atiri kunoita aiwa akanocheka, aiwa tiri kufambira mberi. Chatinoda kuti tikuzivisei kuti kana basa iri richinge wakaritumwa riri pamafudzi ako, hauna chaunotya kana kudedera kana kufunduka. Saka toda kuti tigone kunotaura kuti aiwa takazvipira kusvika nhau dzachona dzese dzaita sei, kusvika dzese dzapera. Ndo donzvo rodi, ndo chishuvo chedu chatiinacho ichoyo kuti dai nhau iyi yasvika pakunopera, nekuti mafupa atakanowana ari kuratidza kuti haana kukwana. Saka tinoda kuti tifambe naro dare kusvika tasvika pakuti zvinhu zvese zvaapachena, mapfupa ese toziva kuti aiwa aringana, avapo. Aiwa, tinotenda. Madzibaba, mune chekutaura here pamusoro penyaya tichipedzisa? Alright, hai, ini chandingade kutaura kumhuri yeZimbabwe ndechekuti kune vamwe vari kufona vachindibvunza. Saka vachindibvunza kuti ko imimi muri vana madzibaba, ko muri kuzonobatana papi nevechivanhu, imimi musingaiti zvechivanhu. Saka ipapo ndoda kupatsanura kumhuri yeZimbabwe ndichiti chiitiko chakaitika pakushayikwa kwaJunior zvakaita shiripiti. Vanhu vakashandisa nzira iyi, vakashandisa zvinhu zvemashura kushayikwa kwemwana. Saka nzira dzavakashandisa idzodzo ndo nzira dzatiri kutevera isu dzatakaronda kuti tinofanira kuti dare iri mukunopendegwa kwaro tinofanira kunge tiine vanhu vechivanhu mukati. Although parakatanga vanhu vechivanhu vanga vasipo, asi kana rikanzi dare iri rinofanira kunoperera riri kuchivanhu, isusu hatirase chivanhu sekuti nzvimbo idzi inzvimbo dzechivanhu. Saka tinobva taisa vanhu vechivanhu mukati kuti tinge tiinavo tichibata pai pamwe chete. Saka ipapo ndo pandiri kuda kupindura kuti chivanhu nechipostori zvinhu zvimwe chete, zvinobva mudare rimwe chete kudenga uko, asi pasi pano chete ndo mabatiro anozosiyana. Asi kana mukuribata basa iri muri pachokwadi chaMwari, zvisiri zvokutsvaka pfuma, hapana chinotadzisa kushandidzana. Vanhu vazhinji vanotadza kushandidzana nenyaya yekukarirana pfuma, kuti inini nezvaasingagoni munhu anobva ati ini ndongozvigona kuti angozvitora sekuti anenge achida pfuma. Saka isu dare iri takati aiwa tinoda vese vakasununguka kubatsira kuti tibuditse dare iri pachokwadi, zvisina pfuma mukati asi zvine mbiri yaMwari mukati. Saka ndo patiri kusangana nevanhu ava, titori navo, tinotoshanda navo kusvika nyaya idzodzo dzese dzapera. Saka ipapo ndo pandiri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inzwisise zvakaitika, chete kuti bhozi vari kuzonge vamwe vachibvunza kuti ko imi mega muri kureva kuti hamuzvikwanisi here? Aiwa, hapana chatisingakwanisi. Ivo vana mbuya ava vari vega havana chavasingakwanisi, asi pabasa pane pamwe pokuti unogona kutumirwa unzi apa pari kuda ngirozi yakati kuti ishande irapa. Kana ivo zviri zvaMwari, hapana chinombovaomera kuti kumbira kuti tuye kumatara avo. Saka takati tiri kushanda navo. Saka nipapo ndo mashoko angu chete kumhuri yeZimbabwe. Isusu tiri mapostori, asi tiri kushandidzana navo nekuti nzira dziri mumapako iwayo inzira dzine chivanhu chemo munzvimbo. Ipapo ndine chekutaura panyaya yekusenza kwatinako nanambuya. Isusu chakaita kuti tibatane nanambuya ava tiri pasi pamambo. So mudare ramambo mune chivanhu chirimo. Isusu mambo vakati kana muchida kuita chiprofita uyai muite muri pasi pangu. So mudunhu ramambo hatina sarodzo nekuti mambo anenge achida chaari kuda. Kunonzi handiti vanoti tichanoimba uzana pakutenderera pachigaro chamambo. Kuroti chinhu chanetsa mudunhu mamambo hatina sei, hatigoni kuti hatisangani nananhingi, nekuti isusu tangonzi imimi uyai mutaure kana muna Mwari, kana muchiti mune chokwadi, nekuti zvinonzi rimwe gore so pakaitika dambudziko rekuti pakapiwa chirahwe. Chirahwe chakangonzi mene take off lesson, but zvinonzi pakadanwa n'anga, kukadanwa vaprofita, kukadanwa varoi.
ngoza zvaitika padunhu ramambo saka papa pasina sei but zvinongonzi chokwadi chinozoprofitwa panongotrufiwa chete kuti izvi vane mhinduro dzamwari vanopa mhinduro dzamwari dzichivaka chinhu chakanangana naMwari mukusvikirwa kwemasvikiro vakanangana nedonzvo raMwari. Mukatarisa nhamba yatiri panapa tiri vangani pa 4 patakatanga kuita nyaya iyi takatanga tiri vanhu vashoma shoma tikazomboita more than 20 kana kutongoti taitosvika zvekuba 30 but munhu nemunhu anozviona kuti patina yangu hapana. Saka zvinoita kuti vanhu varambe vachitapudzika plus vanhu vanenge vachionana pane patakutaura zvemazera because apa tiri nyaya yakapingwa zvemakore. Muvhinisi mune vaprofiti vakaprofita, mukadoma mune vaprofiti vanoprofita chaizvo but hatina kumbobvera takavanzwa vachiti varume tiperekedzei kubako kune mwana ashayikwa kubako. Hatisi kuvashora isu, hativamhuri asi mashoko edu ndiye kuti kutoona tiri pamwe chete nanagogwa idanho chete rekuda kufadza ushe huri pamberi pedu pakutaura kuti kana uchidudzira vanhu kuti inini ndiri muprofita wedunhu uchinamatira vanhu munyika ina mambo napurezidendi unofanira kunge une danho raunoita rinobatsira nyika iyoyo. Muchidimbu muri kutaura kuti imimi munoshanda chero nevanhu vari kuita zvechivanhu tipedzisa kutaura kuti nguva dzedu ndo dzaticha. Alright. Haisiriyo nyaya yatiri kunyanyisa kutaura. Tiri kuti isusu muchidimbu tinoshanda tine chinangwa chekurwira nyika yatakagara. So tisinei nekuti pananani. Hatinei nekuti pananani. Hatigoni kubviswa pano pane nhamo yatiri kushushirwa kumweya nekuti pane munhu ari kuita chivanhu. Iye wechivanhu hagoni kubviswa panyaya yaari kushushirwa kumudzimu wake nekuti pano vanhu vari kuita chiprofiti. Saka umwe nomwe ari kuita basa rake mukuve kwedu takadai. Toda kutendai muri Zimbabwe muri kuteera nyaya iyi sezvatiri kuipendera asi haisati yapera ichine zvimwe zvidanho zvaichati izoitwa. Saka toda kutendai muri Zimbabwe muri kuteera nyaya iyi nevaprofiti vanga vari panapa. Namba dzavo ndidzo dziri pascreen, vanenge vachida kuvabata munovabata panhamba idzodzo vanoda kubatsirwa. Please musazare kuinbox kwangu muchindibvunza inini handisi madzibaba, handisi muprofita, handisi mbuya. Batai nhamba dziri pascreen movafonera motaura navo. Inini ndingori mutori wenhau chete. Ndatenda ndini wenyu Jethro mwana waKwamutero. Tosangana pamaprogramu anoteera.